vadikani nyaya dziri pano dzine udzami, dzine dzidziso yakanyanya, asi zvakutotivhundutsa. Rambai mutandadzana nesu, ndiko kudzidza kwatinoita. Saka tichizviunza kwamuri nekuti upenyu hwenyu neupfenyu hwenyu neutano hwenyu zvese zvinokukomberedzai idambudziko remwoyo yedu. Saka tataidza nyanzvi dzedu dzemapurisa dziri pano kuti vatiudze kuti zviri kumbofamba sei nemo nekuti patambenge tichitaura tisiri pamhepo, vamakasi vanga vari kutaura vakati isu tinorwawo kana muchida zvemuchadenga tirimo, mukada dzepasi tiripo, mukada dzepakati apa tiripo. Saka zvakanaka izvozvo kumhanyisana nenyika zvatiri kuita izvozvo. Ndomboya kwamuri vamusoni ndoziva kuti kune zvakawanda zvimwe zvatinoda kuti gaga tichikwikwidzana nenguva. Zvidururei vanhu vedu vadzidze. Mazita Mai Chisamba, ndofunga chimwe chatingada kuchenjedza vana veZimbabwe semapurisa ndechekuti ngatizamewo kurarama upenyu hwakahwanzika kana kuvanza privacy yedu. Paya patinofamba dzimwe nguva tichienda kunzvimbo dzekutandarira tichisiya mhuri dzedu dzimwe nguva dziri dzega kana kuti tisipo kana kuti zvimwe zviwanikwa zvedu zvatingawana dzimwe nguva tirege kuramba kuzvishambadza nange pamasocial media, because muchaona dzimwe nguva masocial media zviya zvatambotaura dzimwe nguva tine kusanzwisisa kwemashandiro anoita masocial media. Saka muchaona dzimwe nguva tinogona kungova mukati memasocial media tisinganzwisisi mashandiro avo, tisinganzwisisi uchengetedzwa hwatingaitwa nawo, uye tisinganzwisisi kumwe kuzvipublisha kana kuprivacy yedu kuti ingazozikanwa naanani. Muchaona kuti dzimwe nguva pane zvinhu zviri pamasocial media zvakaita sana geolocation, tinogona kutorwa mafoto dzimwe nguva toisa paInstagram, paFacebook, otoratidza dzimwe nguva nzvimbo dzatiri. Muchaona kuti makoronyera anogona kuzivawo nekutoziva kuti kumisha kwedu kana kuti mudzimba dzedu dzekugara tasiya pasina vanhu makuru saizvozvo. Dzimwe nguva toonekwa tichizorasikirwawo nemidziyo yedu nedzimari dzedu kudzimba dzedu. Ndizvozvo vadikani herujira kufuka kana kuwarira, nokuti mishina iri kushanda mazuva ano masaisai anotaura nekwamuri sezvataurwa nashefu pano kuti inobva yakutaurai kuti muri kuVic Falls. Zvino kana muchigara kuHarare koronyera karinonotuta nerori kumba ikoko. Ndiri kuya kwamuri vaSlomonyi, pambotaurwa nyaya pano yekuti zvatinoita tichiita sekunge kakuzvida kanganzi nevechidiki kakushaina kuti kukaberekwa mwana munyowani tabva tamisa pamasaisai, tikaita akagraduata mwana uyu tabva tadai. Mataura imi kuti kuyanika vana sei madaro? Tinotenda Mai Chisamba. Chokwadi nekushandisa masaisai tiri kuyanika mhuri dzedu. Pamwe pachona vana vedu vopedzisira vaitwa inonzi kidnapping pachirungu, kutorwa vasingabvumirani neari kuvatora wacho. Izvozvo zviri kuitika nei? Isusu tiringoti abara mwana wake anobva amuisa paFacebook kana paWhatsApp status, ava grade 1 akuiswa futi pastatus kana paFacebook. Movement yake yese kana kufamba kwese achienda kuchikoro iri kuyanikwa pachena. Matsotsi akutora mukana we-information yatiri kuvapa pachena. Tiri kuvolunteer kuvapa information kuti ivo vagokwanisa kuti ataka. Saka ngatishandisei zvekombiyuta kana kuti mafoni edu aya tine hungwaru kuitira kuti zvisatipinza munjodzi, because tikasadaro tinopedzisira tava munjodzi. Ndoda kuwedzera zvakare imwe nyaya ndeye atinoti mapublic wifi kana kuti wifi dzemahara dzatinongowana patinofamba apa. Tinokurudzira veruzhinji kuti musashandisa imimi public wifi kana muchiita zvinhu zvakafanana nezvekumabhengi, nekuti ipapo matsotsiwo anenge akavandirawo kuda kuba information iri mumakombiyuta enyu. Saka zvinhu zvese zvakavanzika hazviitwi nemapublic wifi, because izvo zvinoita kuti zvabuda pachena, zvinhu zvenyu zvabuda pachena, matobirwa information yese yaenda. Makushayika kuti madocuments ekubasa akabuda sei, imimi ndimwi maenda pamapublic wifi. Saka tinokurudzira veruzhinji kuti musashandisa mapublic wifi kana muchiita zvinhu zvakavanzika. Ndizvozvo mashoko akanaka ekurudziro. Handiri muri kuzviona ndokudhura kwezvinhu zvemahara ikoko. Imi mune maenda kuti ndeyemagejo. Ndozvinoita vanhu ka kunzi pane wifi yemagejo. Gejo iroro rinorima imi sekutaurwa zviri kuita. Ndouya kwamuri vamakasi. Maita zvenyu Mai Chisamba. Ndichitsinhira tiri ipapo
munoona kuti maakaundi pamasaisai atinoshandisa aya ane ukoche-koche hwaainawo, kureva kuti munhu unokwanisa kuti uri paInstagram, zviri kuInstagram kwako zvichizikana futi kuFacebook, kusvika kuWhatsApp, kwese ikoko wana TikTok dzakati kuuya. Munozoona kuti paukoche-koche ipapo patinosangana nevanhu vakawanda tichisangana navo ikoko, zvakutongoreva izvo kuti isusu tiri kuvhura magwanza ekuti vanhu vagone kuzotirwisa vowana information yedu. Mai Chisamba, kana muchityaira motokari kune mubvumbi, hamuvhari fafitera rimwe chete remotokari, mose vamwe ose akashama. Mukadaro mubvumbi unozara mumota mukatota. Saka tirongoti mafafitera ose emotokari ngaavharwe. Ngatipindei maakaundi epamasaisai atinonzwisisa. Pese patinoenda pamasaisai ngationei kuti patiri kufamba nako kwakachengetedzeka here, hatisi kuzviyanika here, tozopedzisira tabirwa. Mai Chisamba, kune vanhu vanoda zvemahara sehonye. Shuwa munhu anonzi tomboti pane munhu ane mukurumbira wokunyika yeNigeria, padai shamwari yako paFacebook, kunotowana koronyera rinogona kutogadzira imwe akaundi yeFacebook yakafanana kana neyamai Azuka, wopedzisira wakunzi ndiningana pane iPhone yandakukupai nokuti ndaona kuti ndiwe mutevereri wangu mukuru, wakoshei pavanhu vose kuti ndiwe wangosarudzwa. Vanoziva zvavanoita, vanobva vachiti kuti tikwanise kuti iPhone iyoyo yemhando yechizvino-zvino yakapedzera kuburitswa neIPhone ivuye kunyika kwauri ikoko, panodiwa mari mberi yekuti ikwanise kufamba, administration fee. Uchingobvisa mari iyoyo, ukatoona wawana chawawana waita mhanza, unozvibvunza kana iva makasi kuti ko iye ni mhanza yangu, laki rangu ranyanyaita sei, handina chandapinda ndanzi ndahwina apa ndatumirwa chi. Vadikani tiri ipapo, ndosaka muchiona nguva nemisi tichikuudzai isusu kuti kana muchititsvaga munotiwana papi. Manzwa kuti kune vamwe vanoita isusu Facebook page yedu isusu yamunofarira yamunoziva yenyu imimi inonzi Mai Chisamba Show Official. Dzimwe dzakanzi Mai Chisamba handini. Saka ndo zviri kutaurwa pano izvozvo, nokuti unozwa kana zvavanenge vakutaura, zvavanenge vakuita. Yenyu iMai Chisamba Show Official. Tinokutendai, tiri kukuonai. Ngatisanganai muchikamu chinotevera.